rajesu usapambaza simba hana basa rajesu auye zikukunda kana kuwana mweya daidza warasika hana basa rajesu unotsvaka upfumi hana nguva yajesu usingabati basa hana nguva yajesu rufaro meupfumi ndizvozvi ronona kuedza kuzvifadza hana nguva yajesu watakura zvenando hana mchero vajesu hauna mamisumbu hana mchero yajesu hauna kana chiro kuripa basa rako uwa nirufaro okumbana najesu iwo watakukura zvenando hana mchero wajesu hauna bamisumbu hana mchero wajesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa nirufaro wokumbana najesu. Welcome to this week's edition of Woman to Woman. I'm your host Ngwenya. Ndini zvekare mai Ngwenya pano pachirongwa chatinoti everyone has a story. We have been saying every woman has a story, but of late we have had men coming to this show and they are most welcome because takatodzidza zvakawanda pastori dzakauyawo nevamwe vachiti aiwa woman to woman isusu titoriwo nemastori. Saka toda kuchingamidzai vatariri nevateereri vechirongwa chedu. Tinoramba tikukurudzirai kuti tarisai nyaya dzese dzakataurwa dziripo pano. Aripo munhu akanditi ndokumbirawo muti senderewo malinki emastories ese amakaita pawoman to woman. Ndikati aiwa munongoenda paYouTube kana paFacebook munotsvaka mukangotaipa kuti woman to woman Mandara platform kana kuti mukangotaipa kuti Maureen Ngwenya munoona dzichingobuda story dzachona. Saka ino haisi yekutanga, ine dzimwe dzakawanda. Gore rino rese taati chingoita mastori pawoman to woman week in week out, and we thank you for those who have been following us pano pawoman to woman. Toda kukutendai makatikoshera. Ndichazokutaurirai vamwe vandinoziva nemazita kuti ndichazowana mukana wekukukwazisai nekukutendai nemazita enyu nekuti muri followers ewoman to woman. Umwe akatondifonera ari kuAmerica akati I follow religiously. Umwe ari kuChina, umwe ari kuGermany. There are so many
all over the show kuEngland. Muri kutiudza kuti muri kuteerera show yedu yewoman to woman, and we are so grateful. We are also making headway towards putting my subtitles tatokavha kaground. Very soon muchaona mastories edu akubuda nemasubtitles so that we can share with our friends who might not be able to follow them in our local language. Saka nhasi mukati mechirongwa chino ndine muenzi wandinaye semazuva ese. Ndichakumbira kuti muenzi wedu akukwazisei agozvitaura kuti iye ndiye ani. Makadi henyu mese, ini ndonzi Linah Rumbidzai Govere. Esi Linah Rumbidzai Govere. Uri mwana wapastor Govere? Kufanana kwemazita. Alright. Andozava naGovere vakawanda. Vana Govere vafundisi anditika. Saka Rumbi iwe ndokumusha kwako unobva futi kwana pastor Govere ikoko. Ndobva kuchifu. Unobva kuchifu. Alright. Aiwa tinoda kuchingamidza woman to woman. How old are you, Rumbi? If you don't mind, you know, how old are you? I'm 28. You are 28 years. Yes. Second born yangu. Nice. Yeah. Itoda kuchingamidza woman to woman waita hako. Nasi watigira story Rumbi. Une story wakambodzona useridze woman to woman. Yeah, yesterday night. Yesterday wakato nezuro chaiwo wakanga uchitoona imwe. Wakaona imwe yaniwo. Andozonyatsoona dzakawanda ndaingo browser uchipfuura. Aiwa tinoda kutenda dzakawanda enda unodzigarira pasi udzionewo. Uone mastori evamwe handiti nokuti mastori edu patinouya nawo panapa sezvatinotaura mazuva ese vadiwa vateereri tine zvidzidzo zvatinotowana mazuva ese. Zvidzidzo izvi zvinobuda mukubva mukuteera munyaya dzevamwe, ende hatisati tambowana story yakafanana neimwe. Imwe neimwe story ine nyaya dzayo, ine zvidzidzo zvayo. Saka iwe nhasi Rumbi, what is your story? Who is Rumbi? What has brought you to woman to woman? Rumbi is a lot of things. Yeah, a lot of things. Yeah. What do you mean by a lot of things? Zvakawanda. But things that define Rumbi zvakawanda. Okay, ndizozvishoma zvacho. Pazvizhinji izvozvo. So most people anondiziva saRumbi wepa-wheelchair. Rumbi wepa-wheelchair. Yeah. Ndo maziviro avanokuita? Most people, yeah. Okay. Vanozhinji because ndakaita accident very very early at 17 years. At 17, which means it's how many years ago? Over 10 years ago? Yeah, about 11, 10. Okay. Yeah. Wanga une makore mangani? 17. 17. Which means wanga uchiri kunyora O-level kwati wanga wanyora O-level? Ndandangobva kupedza kunyora O-level. Ndiri paholiday. Yeah. Ndipo pandaenda somewhere in town na dad vangu. Ndobva takwira mota. Then ini ndakangorara. I don't know kuti ndakarara sei. Because nanhasi vakanditaridza distance yandakarara nepataka kwira mota. Zvotondishamisa. I really don't know kuti hope dzakabvepi. Yeah, so zvakanyatsoitika I don't know, but ndinongo remember something kuti wangu achitichedzera kuti tenzi wangu ndakazvinzwira kuhope. So then vakazondimutsa ndapasi because patakaita accident ndakarara. I didn't know what was happening. So pavakandimutsa ndiri pasi ivo vaiti I thought maybe wafa here or something because ndakangorara. So pavakandimutsa. Impact ye, you don't remember impact ye accident? I don't remember anything. Don't remember. I see protection yamwari. Exactly. Was the distance yacho idiki. But you fell into a deep sleep. Wow. Maria. Yeah. So ivo pavakandimutsa, that's what he thought, auntie. Saka vakandimutsa vachitondizunguza zveyazha. So inini I had an argument navo. Tisatabuda satati sikutotaudzana. But I had to go because I don't perekedza kunotora ID. So pavakandimutsa ndikati chii zvikanzi muka ndopo wakashamiswa kuti chii ndiri mupenyu, right? So ndobva wandimutsa zvikanzi da kuti simuka tione kuenda kuhospital tochitosotaona kana paite sei pakwara here because ndandisina kana any injury, external injury kunze.
ndopandakati muda kuti ndimuke makumbo acho aripi. So that's when he realized kuti pane pakuara, but iwe pawaiti makumbo acho aripi? I couldn't feel them. Kana ndikati apa wanga wazorealize kuti maita accident. Ndopandakati makumbo acho aripi, muda kuti ndifambe sei. Ndopavakaona kuti munhu akuara, ndopavakatsvaga mota, bosi papari pahighway. Ndopakatsvaga mota ndobva wandiisa mota vaenda neni kuhospital, nearest hospital. Ndopandaka I was in so much pain, ndatofunga ndakufa because nepain because pandakasvika most doctors didn't attend to me because vavatoona kuti injury yechii. So vaitoatenda wangu wakwara musoro chichichi, so ndaitopopota. I had to call my twin sister ndikati sha ini ndakufa. Oh, yeah. We missed that. Yeah, I have a twin sister. So apa did vari kupi apa pauri kufonera vari kuatendwawo? Vari kuatendwa because he had an injury pashoulder. So ndina ndakatonyanyokwarisisa zvangu, but nandakakwarira mukati. So vaiatenda mainjuries ada usonwa mastitch chichi. Ndopandakazo finally they admitted me. Then ndopa vakazofonera mama kuti vauye kuhospital, but 2 hours later ndopandakazotanga kuregain a sense yemakumbo, but not 100%. So after that ndakaadmitwa kuafila makumbo, but not sterek like I used to. Apa waifila pain? What were you feeling about? Kuti ndanawo unenge wakutonzwa kuti makumbo angu like apa waitonzwa kuti there is nothing, there's really nothing. So days later that's pandakanzi urufana kuiswa something kumusana chinotonza musana kuti mabhonzi adzokedzane because anganzi akapesana. So vakanditransfer kuhospital yange iri Marare muno. Ndobva ndauya kunoko. I think kuhospital koko ndakaita 7 days. Vakati mwanenyu raiti ngaangoenda kurehab anoitwa maphysiotherapy. That's when pandakaendeswa kurehab center ndikaita about 5 months ndiri murehab, because vanga vakutotanga vandidzidzisa kusimuka. Ndasingakwanisi kutosimuka ndega pabed kuti nditogara, ndasingatokwanisi. So during that 5 months vava kundidzidzisa just like a newborn zvanoitwa nzakuda pastage yekugara chichichi. Period yo ye 5 months. First experience yekugara after those months. It was horrible. Pain yange yakanyanya. Mabeds awo anotiuta, so zvinoitika gradually. Vanopota vachitiuta bed kusimudzira mbichana kusvika wakuzonzi rakunyazoti ugare wega. Yes. So ipapo during that time mama vakadzokera kubasa because vanga vari pabasa. Twin sister yangu abva atoregedza chikoro, ndiye akabva atanga kundichengeta. Pauri kuti mama vakadzokera kubasa vaienda kubasa away another town vanoticha kunyasura. Iwe wanga uri admitted Marare. And your twin sister anga achidzira kupi? Anga ada kuenda kunursing, akabva atoregedza. Because aida kuchengeta inini. There was nobody. Muri vangani? How many siblings do you have? Tiri 3. Inini ne twin sister yangu, then my younger brother ari kuuniversity. Okay. Ipapa anga achitori mudiki. Anga ari mudiki? Yeah. 10 years ago. Anga achitori mudiki. Saka your twin sister abva atotanga kukunesa iwewe? Because paida munhu anondiriya vaivhurana munhu wesainzi auena 8 to 6. So paida munhu anoswera achindigezesa, anoswera neni. Saka ivo vakati since iri twin sister, because iye zvakatomunetsa kuadjust, akati unouya anytime. Saka aingopinda anytime nekubuda anytime she wants. Haya. Saka ndoda kubvunza zvinhu zvakasangana. Apa baba vari sei? Vanga vakakuwara vava sei? Vanga vanani, even up to now injury yacho vachitori nayo, because kana basa vakabva vatoregedza. Because he was a mechanic. Saka ruoko rwakabva rwaregedza, because bakwavo vanotoita kusimudza heavy stuff. Ruoko apa raro rakwara. Uyu nesi atadza iwewe
Wapa. Yeah. All right. Saka kurehab wakagara nguva yakaita sei? Kurehab ndakaita 5 months. Ndobva vandi discharge. Kurehab vakatoti like ndakaitwa x-ray. The first hospital yandakaadmitwa to ndo x-ray yakashandiswa pesa apa vanombobvera vandiita MRI scan kunyatsocheka mukati kuti makamira sei. So kurehab they just use that x-ray vakati aiwe vechi wotoadapta to life yewheelchair. You can never walk again. Yeah. How was it being told that? Ndakachema like zuva rese. Mama vavaripo, dad varipo, like the whole family yairipo pandakachema zuva rese. And maka affectika the whole family kuti? Yeah. Especially if you have a twin sister anofamba. Mese maifamba mese. And futi. Yeah. Saka vanhu vakuzokuti rumbiwe pawheelchair. Is that to differentiate you from your twin? Yeah. Identical. Yeah, my identical. Plus ndino business randoita. So vanhu vanotondiziva nekuti rumbi. Amuzivi. Alright. Kuzindura usinzwa kuti uri kuitei. It's been this long uri kuitei. Yeah. And apatati wanga uri kubva kuntaura kuti when you were told kuti you never walk again, it was so devastating. It was very devastating. Yeah. Saka apa wagara murehab wati wakagara for how long? 5 months, about 5 to 6 months. Yeah. Ndobva watischeduled to go home. Yeah, ndaifanira kuenda kumba, but kumba kwakuri kunyazura kuna mama. And kwakuri kure and akusi wheelchair accessible. So did vakazotaura nesister yavo inogara Marare kwandikugara izvezvi. Ndiko kwandakazodischargewa ndichiuya. Ndokwauri since then? Ndakambobva hangu but ndokwandadzoka futi because kunyazura hakusi kutogarika nenyaya iyozvo. Nenyaya yemafambiro? Yemafambiro, imba idiki, toilet, etc. So yeah, I had to come back. Zvese izvozvo zvino because kana one wheelchair imba inofanira kuita marambu, toilet ine ma-adjustments ainoitwa and everything. And imba kana itori diki, it's really hard kuti wheelchair munhu ane wheelchair ashandise. Exactly, because uda kutena pane sofa hauchatokwanisi kutena. So I had to come back to Harare. Ndakatanga ndichiloja with my twin sister kuchitungwiza. Because angati mama life here is kutoita rega ndinoita sei tinorenta since ini ndane zvandakubata aine kutable kwaishanda mutown rega nditore Lena. Because pauda kunzi tigare tese kwakusi kugarika, so kuti aende kunesing anofanira kuenda pachikoro. Inini anenge autondisiya. Pakuda munhu anokuita take care of. Exactly. So yeah, rega ndirambe ndimboramba ndichiedza kuteerera story yako. It's okay. Saka manorenta kuchitungwiza still challenge yemovement. Before that tikatombogara nehama. Hama dzitore ndoti handizive if dziri dzese. Kune vanozvitambira kuti aimbofamba achifamba kushandisa wheelchair. Vanotaura zvakawanda. Kumwe vandakambogara vaitiudza sister yangu kuti wadi kuti dede wave vatore Linah iwewe usare. Ende Linah newe muri munhu wani? Tiri munhu wani. Ndozvimwe zvaizomboita kuti tidzokere kumba. Ndilina, umwe anonzi Linda. Ndilinda? Yeah. So Linda aita I can't. Ndomusiya sei, ndomusirani, ndomuendiserei. Like we have lived together kubva tichizvarwa. For now I'm about to separate naye just because she's in a wheelchair and then I'm not. It was difficult. It's a lot to say zvaitaurika nehama. It's a lot. So ndopandakambodzokera kumba. Then Linda akadzoka kuHarare trying to advance nechikoro, but mama wakazomudza kuti zvikurema kunoku because kuchikoro manje kwavaiticha toilet yairi panze
so vaipota vaitoseta alarm pafoni yekupota vachidzoka kuti vaniperekedze kupi kutoilet even chikafu kicheni yacho yanga iri panze so yakagumisira vakuita maproblems kubasa munonoka basa chichichi vakati Linda dai wadzoka taonerana pano kuti pamwe chete kuti toita sei todii ndipo paakadzoka akati regai ndichitongotora Linah tonorienda ndotsvaga basa so that's when he rented kuchitungwiza saka upenyu hwevanhu vese around you hwakabva hwachinja especially even my brother akakura achiri mudiki because anga achiri primary mama vakuharare 2 weeks in 2 weeks out sister akusisina pamba chaisara pamba nadhedhi chete akatanga kutodzidzira kubika ega akamachuwa achitori mudiki because zvakamufosa kutoti atodzidzira kuita zvese ega nokuti hapasisina munhu so yeah everyone yeah anditi saka after the accident before the accident maresults anga abuda ndo ndainotora toreswa ID posted yada kuti ndinyorere mens ndisanaenda ku-A level ndopavaka patikati accident ndikutoda unotora ID because ndasandatora ID ndopava paitika accident so zvese zvamira ndichada kuzosvika kuti izvino uri kuitei handiti then ndikuda kubvunza pane pawambotaurayo kuti hanzi pawakaitiswa x-ray havana kutarisa kuti havana kuitwa MRI o mamwe mascans pane zvakazomboitwa futi here now that you are talking like that years later I have a friend ana uncle who's in UK so mayears ese madoctors ese kwandaenda pandaimbogara kuruva pana doctor anga aripo ndainonorapwapo kana ndarwara ngenesurgery so akatanga kundibvunza story yangu ndobva the reason why ndikukubvunza is zvauri and kunzi uri kunzi wakaita complete spinal injury hazvipindirani so ndikukubvunza kuda kutonyatsoziva depth story yako kuti yakamira sei so zvaingoramba zvichindipa ma-question marks then ndakaudza imwe shamwari ndobva ataura nasekuru vake vanoita zvemaspine in the UK ndobva vati ngaitwe MRI scan ende papo sister yangu anga ari ma1 because ari kubhadhira rent tenga chikafu mandatotaura chokwadi kuti ina handina mari yekutoscan ndobva vanditumira mari ango vake ndobva ndanoitwa scan ndopana kanoitwa scan then ndakavatumira back maresults ndobva kuti spine yako haina kukwara because ndakazoitwa MRI scan inoratidza zviri mukati saka vakati hauna kukwara yakatsimbirirwa mabhonzo akapesana so waifanira kuita operation yekuita decompress kuti spine ihile because izvozvo yakaita sei yakatsimbirirwa vakatondifunza kuti pekutanga waitombodai vazozotanga kudepreciate ndikati exactly because ndaitomboitwa physio ndichifamba nemacrash nechi-walking frame nditori nacho kumba vaiisa something here to support manis because manis ndomune musina simba but zvakazongotanga kuita sei ndonyaya yacho kuti spine haisi kupiwa enough space to heal yakaita sei yakatsimbirirwa ukatofanira kuita operation ndikati nyaya yeoperation ndakamboinzo but madoctors acho vakaramba vakati ngaende kurehab kwana ndakaadmit wakati ngaende kurehab anoita sei anopora. I just wanted to find out kuti the purpose of that scan was to ascertain whether you could walk again and saka what was the outcome of that scan wakanzi chi vakati as long as unoitwa operation there's really no hope because spine yakatsimbirirwa and it will keep getting worse uchatanga kuzonzwa musana and stuff ndakatanga kutozonzwa kuti even sitting position yakurwadza ndakagara for a very long time ndotomboda kumboita semborarira saka vakati operation yaifanira kuitwa the very week yawakaita accident so urufanira kuitwa operation iyo kuti uwane hope yekuti spine ihile and so you can walk again because spine haina kudembuka zvawakaudzwa yeah. Is that good news? 50-50 yeah. After pane paunomboedzerera kusimuka here like zvautaura walking frame
Ndinai ndinombozviita maexercise ndoita ndega kumbe because fees very expensive, so ndoita ndega. Sister yangu anga adzidziswa iye paakazobva akasiya ndedzidzisa, so sometimes I download my applications painternet. Uri kutaura kuti sister yako payakazobva? Sister yangu pandakabva kuchitungwizo, then pane mwana watete wangu my auntie vakazoshaya in 2017. In 2017 vakazoshaya, so takaenda kurufu. After rufu vachadzokera kuchitungwiza auntie. So pandakadzokera kuchitungwiza iye haagare munomu. Ndakadzokera kodhedhe vati makaenda nguva shoma kunoona vana, dai mambodzokera manotise manonyaradza vana bhozi vane vachititi mainini. Ndopandakadzokera for about 2 weeks. Mwana wavo ndiye akazoti sekuru vana mainini vari kuwaterfalls vangade kugarako here. So ndopandakazodzokera Waterfalls. Then iye akati since wapane safe environment, toilet iri mukati, unokwanisa kubika, kitchen irimo, bhozi inini I'm capable of doing everything. Ndinowacha, ndobika, ndotsvaira mba zvese, ndoita ndega. Zvese. Wakadzidziswa kurehab? No, kurehab wakangodzidzisa mabasics ekuti pusha wheelchair so but zvimwe zvese ndakadzidzira ndega neshungu. Unoita sei? Uri pawheelchair? I can cook, clean, wash and zvese, anything. Chandingazoda help chinhu chiri pamusoro. Kuyanika kana line rakaiswa mupasange zvizvi muzukuru wangu akaisa line mumba izvezvi nokunonanika ndega kana ndiri ndega pamba. Chandingada help chinhu chiri pamusoro kana kuti ndoda kubuda panze. Izvezvi recently pakaiswa ramp but harisati ranyatsopera bhozi riri kunetsa kuti ndipinde ndega, but kana ndoda kubuda panze ndo pandingatoda help. Wheelchair yako imanual kana kuti Manual. Regai timbotora a short break. When we come back tichaisa Rumbi pa wheelchair yake. We also want to talk about what she has just said, that she is able to do a lot of things unaided. But we just want to thank God for Rumbi's story. Pane zvamanzwauka kuti upenyu hunobva hwatochinja around everyone. The sister's life changed, the father's life, mother, everyone. Upenyu hwemhuri yese hwakachinja. Toda kunzwa kuti vari papiko zvino chii chiri kuitika. Saka when we come back we're going to continue and conclude this story. Thank you very much. Welcome back to our second and final half yenyaya yaRumbi. So far ndiri kungoona sokuti life is filled with swift transitions. 1 minute Rumbi anga achigona kuzvifambira achitoenda kunotora chitupa nababa wake kuti supplement aende ku A-level. Maplans eupenyu akawanda, but over a few minutes life yake yakatena, and now anga achitaura iye paazvintroducer kuti she is known nevanhu vazhinji kuti Linah wepa wheelchair, Rumbi wepa wheelchair. We are back. Rekaiti tamuisa pa wheelchair so that we can appreciate her life pa wheelchair for the past 10 years. 10 years now. Your sister auchagari naye, before we went to break, what you were able to do a lot of things on your own. Yeah. Who trained you? Ndega. Wakatoona utoti ndega shungu indagara ndiri munhu asingade kuitirwa zvinhu, so ndikawacha hembe yangu masiya yakasviba, ndikati ndikaningotawo ndidzidzire ndiwache ndega kubika ndibike ndega, ndagara ndaigona kubika chonditadzisa nawo. No, ndiri panapa. Unorezerwa, unoswededzerwa? No, ndinototora kana bucket ndokotama. Unogona kutokotama? Kotama, even kukorobha ndakatanga ndichikotama, nekutsvaira ndakakotama pandakazotenga mop nebrom kuti zvive easy. Pana ndikuwacha ndinochiita sei ndotokotama kuti ndiwache. So recently ndandakurwadza because ndakaitwa operation last year.
ndakangotanga ndakaita developer ulcer due to stress. So ndaifunga kuti ulcer pesa apa because ndakanzwa neulcer neacid handi. So ndakatora time kuti ndizoziva kuti chii. Saka ndakazoti ndaenda kuhospital ndonzi iscope antibiotic ndonzi infection vandazoenda kuhospital again. Kara manditreata like infection for a very long time but ndichirongonzwa pain. Ndopa wakazonti enonoitwa scan. Little scan trans on fibrons. Yes. And ato advance and my fibrons normally they don't operate. So but right ato advance so anga affect bladder. Either I don't go to toilet at all. Ropandoenda pacha I can't control it. So ndopa wakati we have to operate kuti asa aramba chikura cha affect ma organs are nearby. Yes. Is it also coming from your sitting in the wheelchair? I think so. I really don't know kuti. Urukumboita periodic checks medical on your general health and not really Mari yacho. Ndozoenda kuhospital ndarwara like ipapa maybe if ndaitwa regularly vaiona kuti pane zviri kutokanganisika. Exactly. Where is Linda? Linda, she's in South Africa. What is she doing? She works company nita shema weddings. Okay, events. Ana dream yake yekuita nesi akabva atozoya abandon. Akasiya. Is she married? No, she's not. She's not married yet. You also to Yeah. You have a boyfriend? No, not now. Or not now? Yeah. All right. But how have you found a life as a young person on a wheelchair? Is it easy to find a date? It's not. I'm not gonna know it's easy. Mananuko approach. You're very beautiful, chichichi, but anyway, in my hidden agendas. Yeah, so that's when the case I stopped. For now, let me not date at all. Because I'm going vamwe handizive mafantasies ekuti this girl is on a wheelchair etc. So yeah, ndakazombomira for now. But it's really not. Kana waona sometimes anokuda sezvauri family inogona kureject. Exactly. So anozozirwa pressure nefamily kuti unoda kudii naye watozosiya. But anenge achitokuda but family yoti tinomudimurora asingafambi. Exactly. Saka uri kuita sei for kuti urarame? Ndakambotanga ndichitengesa hembe. Sister yangu ainditumira hembe from South Africa then zvasingafambi because hembe dzakawandirwa. That's when I met pane musikana anonzi Chichi from South Africa. Ane maproducts ake, my uni products, my bath salts, ndo andakazotanga kutengesa and life became very very easy. Zvazvanani. I could because pandogara izvezvi ndogara nemusukuru wangu andaya naye nebrother yangu kana asiri kuuniversity. Ndotori munhu mukuru. Ndiye ndisari munhu wacho. So ndine ndichitota cater for everything. Musukuru wako ndiye driver wemota here? Ndiye driver. Iwewe can you drive yourself? Yeah, I can kana ndiri mumba. Izvezvi handichanyanya kuzvidriver because maoko. Ndakambona imwe wheelchair iri automated yekuti unogona kutofamba wega. Saka which means in town you are dependent on muzukuru. Muzukuru day scholar. Akanga asasaende kuchikora pakanyora form 4 akatoita A-level achisupplement. Because he had to take care of you. Exactly, because matezi achita tiri 2 pamba. So kuti aspende most of time ari kuchikoro futi. Plus mari futi yaitonetsa vatozosuplementa A-level yake last year. Saka titina mama wari kumusha. Vari kunyazura. Vari kunyazura. Mama anoticha panyazura. Iwe uri kuno. Ndiri kunoko. Yeah. Yes. Yeah. Ndiri kukunzwa. Saka so far tambotaura pamusoro peOP. Yekuti there is a possibility
someone planted that hope in you. Exactly. Iwo wanga uchine hope here kuti there could be something chingatotofamba kuti you had resigned yourself to a life yepa wheelchair. Zvanga zviri 50-50 because then I could feel my legs here and there. Do you feel them now? But it's not 100%. But ndinomanzwa makumbangu. So the penguin that question mark mumsoro kuti doctor akati munhu ane complete spinal cord cannot feel her legs at all, cannot move her legs at all, but inini ndozvo zviri kuitika why, but vokuudza papasina. So pandakazoudzwa izvozvo ndo pandakazoita hope yekuti maybe ndikaita operation iyo. Operation yacho yakanzi inoda chi? Pandakaudzwa vakanditi tsvaka doctor anoita zvemusana ndicommunicate naye. So they communicated, vakandipa ndikapuwa ma-quotation. Wakamwana kupi doctor? Kwakuina doctor wekurohwa ndambotaura nezvake uya. But ndakazolingwa neumwe doctor wemunomu anotoita specifically zvemaspine. But ndakapuwa quotation, it was nandapuwa another quotation from my guru vangu sister Mumongo yange yandilinga neumwe doctor from India. Ndobva andipa quotation. So vamwe vakati dai wambotrya munomu, maybe it's cheaper. Ndopandakaita quotation, it was way more expensive because the doctor one vaihire doctor from South Africa aitobhadhara more money than yekuindia. Ndopandakazosiya zvemono and I had to pursue yekuindia. At first yaida about 8,000. Ndopakatanga kukwira rate. Ndobva zvataramba zviita difficult to raise mari yacho. Kusvika yazokwira, I found someone just in a WhatsApp social group. He became a friend. Ndiye akazondivhurira GoFund page. Akakuvhurira GoFund 2019 na December. So yeah, I used to share it, GoFund ichidai ichifamba, but time irufamba of which zvinhu hazvirambi zviri zvichikwira. So this year muna August yanga yakwana. Then I went back kuna agent akati chi maflights akwira, mari yakwira so. Ndobva yakwira futi about 2,000. Saka 2,000 ndo haisi kubatika. For now. Kutry kuraise ndauzokuti by the time inokwana. Inokwana inenge seti yakwira futi. Because yakati dai watrya kuti by January. Zvakwira futi. Zvinge zvaita, but since August up to now. Hapana chiri kuitika. Saka pamagroups awaimboshare, you cannot go back and say ndashoterwa ne2,000. I don't know, I'm not very familiar neGoFund here. I just used to share link. Okay. Ndikamboitwa pane pandakamboitwa some interview neshamwari yemunhu iyeye ndo yakambokwidzawo mari yacho. Parimwe munhu akato I want to appreciate here. Ndakakura naye, she has a twin sister too. So ndiye akazotanga kuti every month aisa kana 500, 200, 500. Ndiye akazoti kuti mari iyo ikwire. You want to appreciate her. Yeah. No, we also appreciate her for making this a reality. And I'm just praying that you get the 2,000 before it goes up again, so that timbona kuti zvinopera seti kudzoka nestory. Exactly. Wheelchair. Sure. Because ndanda kufunga kuti you might need a better wheelchair. Ndikuda kubvunza kuti ndino kuti vanhu vanogadzira mawheelchair dzimwe nguva vanhu vachona havagari pawheelchair. Saka ma-disadvantages ayo sei kai ndakazoipiwa yandinayo yange aisociety mavhiri. So pana gogo vangu vakazongoshaya zvanzi akomba kune wheelchair uko cousin sister mama ndopandakaipiwa, but it's really not comfortable. I think yakagadzirirwa munhu wechirume because even makumbo ari pamusoro and even hembe dzokupfeka katopfeka hembe isingaita ichiti makumbo angu atori pamusoro, even musana. But
handiyo yega itoripo. Saka So anorecommenda wheelchair ndiani? I think physiotherapist. Oh. Iwewe uri pauche pacho unoona kuti this is comfortable for me. I've tried. Inenge yanga yakatogadzirirwa munhu wachimuridzi, customized according to gogo. Because yena ndimbori naye makumbo anga ari nani, it was a bit lower. Tainyatso moshi. Saipapa pamamanje anenge akutotanga kusvimba. Mvura inenge yaungana ikoko. I think so. All right. Saka GoFund iyi wati inoshewa sei? Lese vanhu vakateerera vari kumba vari kuona story yako varodawo kucontributa kuGoFund kuti ukurumidze kuenda. Zvinofamba sei? Vanogona ndoona wapa namba yangu, or they can check Facebook account yangu. Facebook account yako inenge yakanzi Rumbidzai. Rumbidzai. Govere. No, yakangonzi Rumbidzai. Alright, face yako vanhu vanobva iona. Yeah, vanoiona. Ine ndikuda kumboona ruoko rwaMwari nikuona kuti zvinofamba sei. At least zvambotraiwa handiti. Better zvitraiwe zvinzi zvaramba than kufa upenyu chingoti dai ndakawana help pamwe ndingade ndaka. You are still young. Handiti ka? You are still young. Ndabatikana pawangu vari kuti iwewe chero dei ndikawana mukomana vekumba kwavo vanoti murora akadai tomudi apa iwe unotowacha kudarika vamwe wana zvese unotogona kubika ndotochengeta kamuri kangu kumba unotori kamuri utori responsible nemuzukuru wandaona anofamba newe also even kubata time ndatoshamisika antomuka atoisa mvura mokusense tifanira unonoka mu5 tachobude tiende do tichifamba. No excuse yokuti because ndine disability. Vaiva noti disability is not inability. Exactly. No, I just want to pray that the Lord will give us, because I'm not part of that story. Yeah. It's also my story. Your story has become my story. I didn't know you. I didn't know about this story. But I ndoda kuona kuti ichaMwari vachaipedzisa sei nyaya yako. Anditika and rimwe zuva tigodzoka pano tichitaura kuti muri kuziva here munhu usho. Anditika saka there must be a way. There must be a way, and every avenue inofana kupesuwiwa kuti tizvipe a chance. Kuti you are a very strong young lady. You are a very strong young lady. Mwari akukomborere. Thank you. Mwari will rewrite your story. Wazvinzwa ka? Remain strong, remain hopeful. Remain hopeful. We'll pray for you. Tinokunda. Wazvinzwa ka? God will take care of you. Spiritually, tell me something. How did this affect your spirituality? Zvakanda affecta zvakakurisa. Izvo antumbe ndichechi. I think ndani 3 to 4 years. Usingaendi kuchechi? Yeah. But anditorina kuenda naye. Most times brother yangu anenge ari kuchikoro. What do you mean? Muzukuru wangu hasi musabata. Saka kuzoramba wakamupesa kuti handine muchechi, chechi kwacho kwawanga wachipinda, do they realize you have that problem? Yeah, but havana kumbobvira vanyatsoshowa too much concern nazvo. So ndakazonga kuti ndonamatira kumba. Paanenge achidawo ndoti ndiperekedzawo, but yeah. Akakuperekedza hako akanokusiya? Ndozodzoka nani manje. Pamwe anenge atori busy, asi munhu asina kujaira kuenda chechi Saturday. Maybe anenge atoriwo nemaplans ake. Alright. Yeah. Akati hadi kuenda here kana kuti makanga wasima kuti since asiri muSaturday? No. Unoda kuti ade kuenda? Hatotanga tigara tega. Taigara nemasisters ake, mabrothers ake. Saka aitomboenda neni like every day, but pasitanga ita maissues ekuti anenge akunzi haasichade chechi, haasi kuenda kuchechi. Oti pandakaenda kuchechi nezuro 1 zvasiri considered kuti aenda kuchechi. Iyo tinoenda kuchechi Saturday, tinoenda kuchechi Sunday. So yakagumisira ya issue yaingotaura kamba kunzi munasha chade chechi, munasha chade chechi, haasi kuenda kuchechi, but ndiri kuenda naye 1 kuchechi Saturday. So ndakazoti ndakuomesera mwana. Regai ndingoita sei ndingoregedza iyo oita sei okwanisa hake kuenda kuti sazoite maissues.
kunze kuti haasi kuda chechi nekuti ari kuenda neni. Yeah. Hey, saka 1 3 4 vadiwa vateereri kuna imwe area yatinogona kuneglecta. How are people like Rumbi in your area, in your family, doing church? And where are we as a church community, as neighbors? Where are we? She says, 3-4 years asina kuenda kuchurch, achiworshipa online. Zvoita kunga zviri normal. But kunonzi tisarege kuungana sezvinoita vamwe. Iye ari kuungana nani? And where are we? Tese tiri kupi? We are all thinking about ourselves, but she needs someone to drive her. She needs someone to pick and drop her. Thank you for bringing this to light. I don't think people realize that. Yeah, they don't. They don't realize that. And unongoita kunge hameno wakadzokera kana kuti wakachinja kwekugara. Because vanhu vanobva vangonyarara, which means even mumasecles echechi hapana akakunotisa kuuya kwako nekuenda kwako. Ndotogara mumba most of the time. Togara mumba most of the time. Vanhu vanotofunga kuti handichagarepo, but ndendiripo. Even business rangu ndiye anototi bhoza vanhu vazhinji vanoti ndigire kumba ndiye anenge achitoenda. Ndiye anenge achitoenda kana hanzvadzi yangu kana isipo. Then I have a friend akazongoti ane table mutown. Anoenda nemaproducts ako. Akazongoti Rumbi ndongokubatsirawo chingounza kuitira ukaona bhozi ndaiwana munhu anoti ndiri mutown. Ndikuda product ndoita sei. Apa ina handina munhu. Saka akazoti ari handifanira kukubatsira for now kuitira wazosimukawo. But ndotofila kuti sometimes unomuremedza bhozi munhu ari patable yake anoita zvemafoni, ari kugadzira foni. Munhu auya ndiri kuda chakati akutosiya zvaari kuita ka kuti atende customer yako. And vanhu vazhinji munhu anotengesa patable anobhadharwa ka. Inini handisi kukwanisa. Saka zvonetsa sometimes. Wakamboenda for counseling? Zvakuvara handina. Rehab ndokwamaiwana vamunoti? Rehab counseling session yacho ndofunga ndakaitwa once chete, ndauda kutobuda kawana ndazombopera ndaita counseling. Unombozoona counseling. Alright. Une mamwe skills here wakaona vamwe vari pamawheelchair avari kuita ungade kuita wewo? Inini chandingatoda izvo kudzokera kuchikoro. Maybe if I do a course ndofarira kubika. Unofarira zvokubika? Maybe ndikabika. Saka ukaita kana culinary arts? Ndikaita course yekubika. Ndotombozvinkwaya, but unozofunga kuti ndoda kubhadhara magetsi, pamba pada kutengwa chikafu. Because inini it's more like ndikuchengeta pamba ndikugara bhozi havagaripo varidzi. Vanomboita pitching here and there, but chikuru ishelter yavakatondipa. So ndisingatodi kudi kuvaremedza. Exactly. We want to appreciate them. Hama dzangu ka ndofunga story yemwana uyu tiri kuinzwa. Spiritually we have not been there to support her emotionally. You can tell from the tears that it's not an easy journey. It has not been easy. Smiling but with the tears. And hope iripo ndeyekuti upenyu pahwakachinja. What did we do? How have we been there for her? Accommodation. And do we realize takambomira here kufunga kuti munhu ari pawheelchair anoenda through all these challenges? Kana kutongofunga kuti first training yekubva pawheelchair kuenda kutoilet, navigating around a home, changing life. Nhasi ndirumbi mangwana ndeumwe wedu pane vakanditarisa. Hapana, life haina formula, but ndongoti nini kana tiri kugona, let's extend ourselves. Rumbi as a GoFund, hanzi munotasa pakanzi Rumbi Linah. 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 Per Facebook. Then we contribute towards a GoFund. Akandipa feedback. Ndinodzoka nestory panapa ndokudziva kuti where are we now naye. Zvazoita here muna January. Azoenda here for hope and chichazobuda out of it. I'm just praying God will touch the heart of someone and to extend our hands towards this cause. Mwana afambe mamunzwa kuti anoda kudzokera kuchikoro
there's something we can do. There is a lot we can do. Tine dzimwe mari dzataigona kungoisawo shoma dzachona towards this cause. Mwana aende kunoitwa operation kuIndia and tigona kuti zvinoperera papi. Then my dreams were shattered. My dreams, every little girl is to get married, have a home, do school and what have you. Ne order iri correct, of course, kuti munhu akapedza chikoro black gown, then the white gown, but zvese zvakapera pa-wheelchair, and life yave confined to the wheelchair. But we thank God for her spirit, which is amazing. But you learned a lot of things. You can cook, you are able to manage your environment. Yeah. I will see Hansi, our, what do you call, let me think of this statement. We are not victims of circumstances, but we are victors over our circumstances. Exactly. Yes, you are a victor, and I pray that the Lord will take you from this level to another level back, will restore your health. I know God is able to do that. And with him nothing is impossible. Sure. Let's pray and believe that God is onto something in your case, and that he will turn your story into a testimony, and these tears will turn into tears of joy. And I pray that God will help us. Also, I'm going to suggest a counselor for you. I think someone will reach out to me to say they want to talk to you, just to help you with the emotional side of things. You have been managing well, I know, but you also just need to let out, so that whatever then comes, right? The pain that we've gone through, what you have suffered in silence, the many tears that you have shed, the loneliness that you're talking about, we pray that the Lord will answer all those questions and you will be fine. Okay, let us pray. I want to pray and ask God to come through for us, and that he may continue to strengthen you, and that honestly your story has been lessons, not a lesson. There are so many lessons for me. Okay. And then I'm going to my lessons are going that where am I? Yeah. You don't give a second thought, you say it's their life. Yeah. But this is our life. We can all make a difference. And I'm going to pray. And I'm sure someone somewhere is praying for this beautiful young lady, that she regains her life back, whatever. 50-50, but let's give it a chance. Let's give God an opportunity, a chance. Mwari anogona kuzviita ega, but anodawo kuti isusu tite pati yedu. Saka I pray that we'll all tisati tapedza ma contacts ake ndiwo ari pasayo angu. Garai maaziva kana mastori enyu ngaauye. We need some more stories, we need some more testimonies. Bring your stories woman to woman, where everyone has a place to give their story, because every story matters. We shall pray. Baba wedu ari kumusoro kudenga, muponesi wedu namambo Jesu, tinokutendai nokuti muri Mwari, tinokutendai nokuti munoshamisa, ndiro zita renyu, munonzwa nekupindura munamato. Patiri muno mustudio, we know we are before your presence. Imimi, who is able to do exceedingly and abundantly above what we are praying for. I want to present my daughter, asking you, oh Father, that only you can change this story. Without you, we cannot do anything. But with you, everything is a possibility. Operation yataurwa is a possibility. It's a done deal. Kana makazvinyora mukati metsamba renyu. But if her life will glorify you, zvakadai taimprove upenyu hwake pane madreams ese ainawo. Mugomuzadzikisira ese madreams ezera nenguva. Chirambai muinayo, musimudzire, mumusimbise, mugokomborera vese vakamukomberedza, muzukuru wake nehanzvadzi yake, vabereki netwini yake vaitire zvakanaka, neshamwari dzake dzinozviextenda kwaari. Tonamatira community dzese dzakamukomberedza, chidzivhuraiwo maziso adzo vaone maneeds, and not just ake, but I pray that this story has opened our eyes to many similar stories that we have neglected in our lives, in our communities. Chitibatsirai, I pray for this and many blessings that are needful in this story
For we have prayed in the only name, amen. Amen. Inorema inzira ineminzwa inobaya vuga maunama. Inorema inzira ineminzwa inobaya vuga maunama. Vuga maunama te vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Inorema inzira ineminzwa inobaya vuga maunama. Unoda kushinga inzira ineminzwa inobaya vuga maunama. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Unamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Inona kushinga inzira ineminzwa inobaya vuga maunama. Inona Jesu inzira ineminzwa inobaya vuga maunama. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Vuga maunamate. Inona Jesu inzira ineminzwa inobaya vuga maunama. Unorikwira seirokomo rineminzwa inobaya vuga maunama. Rinoda Jesu